Ndoda kukwasai mose vana vaMwari muzita raJesu. Amen. Regai tiverenge John chapter 6 verse 1. Shure kwaizvozvo Jesu akaenda mhiri kwegungwa reGarirea, ndiro Tiberias. Vanhu vazhinji vakamutevera nekuti vakaona zviratidzo zvaaita kuvarwere. Jesu akakwira mugomo akagaramo navadzidzi vake. Paseka, mutambo wavaJudha, wakanga uri pedyo. Zvino Jesu wakati achitarira akaona vanhu vazhinji vachiuya kwaari. Akati kuna Filipo, tingatengepiko zvingwa kuti vanhu ava vadye? Wakareva izvozvo kuti amwidzi, nokuti iye waiziva zvaakanga achida kuita. Mwari aise chikomborero pakuverenga kwezwi rake. Amen. Musoro wenyaya uri kutiko upenyu hwemurenje. Regai titsvake nhoroondo yenyaya timboona kuti zvafamba sei kuti Jesu asvike paasvika. Now Bible rinotsanangura John the Baptist afa. Shoko rinosvika kuna Jesu kuti John wafa. John ndeupi? Ndiye uya anga ari forerunner of Christ. Waiintroduce vanhu kugwayana. Ndiye afa, saka Jesu anobuda ndobva aenda murenje. Bible rinotiko vanhu vazhinji vakamutevera. Vanhu vamutevera. Jesu wakarapa vairwara ndokubva vatopora. Vanhu vakanga vachiuya kuna Jesu vachitapirirwa nemeseji yakanga ainayo. Jesu achitsanangura zvakavanzika zvekingdom. Vanhu vachikwewa mwoyo yavo ine shungu dzekudzidza zvizhinji pamusoro pake. Saka vanhu vazhinji vakaungana. Religion yaJesu yaiva yekukwevera vanhu kwaari. Iye achitofamba achiparidza, vazhinji vaiuya kwaari. Now Bible rinotiko Jesu atarisha akaona nguva dzafamba ndobva ati vanhu ava vane nzara. Saka unotarisa Philip oti, nhai Philip, toita sei navanhu? Tingawanepi kwatingatenga chingwa? Chokwadi. Kwete tingawana kupi mari yekutenga chingwa. Philip anotiko nyango tikada kudii tikaunganidza mari dzakadii adzingakwani vanhu ava kuti tivafide zvivakwanire. Now ukadzidza Jesu paari kutaura naFilipi haana kungotanga kuita miracle kana kuita zvishamiso musuyo. Filipi ndeumwe wavadzidzi vakatanga kudaidzwa naJesu. Ende Filipi pakana Jesu paakapa vanhu waini, Filipi akanga aripo. Pakaporeswa vanhu vazhinji, Filipi wakanga aripo. Kwete zvega, gore racho ranga rapfuura, Jesu akanga afidha vanhu 4,000. Pakufidwa kwevanhu 4,000 wakafidha achishandisa maresources mashoma. Bible rinoti paine zvingwa zvinomwe netuhove tushomanana, but vanhu vakadya ndobva vasiya, ndobva pawanikwa 7 baskets of leftovers. Pazvakaitika Philip anga aripo. Saka ndoona Jesu paanopoza a question kuna Philip, anoda kumutesta kuona kuti Philip, tiri kufambirana here pakutenda? Wanzwisisa here the power randiinaro? Wanzwisisa here munhu ari pakati penyu? Saka mhinduro yanga iri nani yandotarisira yangadei yakapiwa naPhilip ndeyekuti, Ishe ndinoziva kuti imi munogona kuprovide vanhu ava. Mukavapa chandisingazivi ndechekuti makuda here kuchinja menyu yamakapa gore rakapera. But simba rekupa nekuprovide ndoziva zviri mamuri. Saka kutenda kwaPhilip kwaifana kumuudza kuti Mwari anoprovide. Nemhaka yei akazviita zuro mumaziso aPhilip. But nemhaka yesituation iri mavari, ukaiverenga kuna Matthew kunodziko vakanga vari mudesert, ende vari mudesert vanhu vawanda. Saka Philip anoona zvakamupoteredza, ndobva aona zvakamupoteredza zvakakura kudarika Kristu ari pakati pavo. Saka kutenda kwaPhilipi kwakadzimwa nemhaka yesituation. Tine vatendi vazhinji vekuti vakatarisa problem, they don't see the presence of Jesus. Kunyangwe Jesu aripo,
mukati meupenyu hwavo, when they look at the problem, problem inokura kudarika Jesu wacho. Saka vakabvunzwa kuti toita sei nedambudziko. They don't see a solution. Nemhaka yei dambudziko rakura kudarika wavanofungidzira kuti anorigadzirisa. Saka Philip paakatarisa dambudziko rakavhara mikana yekubatsirika. Saka panodaro anoproposa a human solution. Anoti zvingatongoitika kapi ndezvekuti vanhu vadzokere kudzimba vanodya ndava hapana zvatingakwanisa kuita. Kazhinji variko vatendi vana Philip vekuti kana upenyu hwavaisa murenje, they don't see a solution. Kutenda kwavo kunobva kwadzima zvekuti havaoni paine a way out. Vakatarisa problem havaoni paine way out. Vanoona vachipararira muproblem zvakadaro zvekuti kana vafunga solution, they devise their own means. Havaoni Mwari ari pakati pazvo. Ndoona Mwari paari kuvhunza Philip. Mwari anoda kuti pamuke manhauzani. Philip paachati tingatambura sei imi muripo, because the solution was just right before him. Saka aifanira kungoti Mwari imi ndimunoziva, handiti problem yekuti vanhu vangafidwa sei imi muripo, just instruct us toona zvekuita. Pane pamwe Mwari paanotemba nesu tiri murenje, paanotivhunza mubvunzo achitarisira tingomuti instruct us because you know better. But hatidaro tinodevisa our own plans. Pane pamakarwarirwa nemwana, Mwari chaaitsvaka mwana arwara kungoti God instruct us because you know better. Pane pamakapererwa namabasa, Mwari chaaitsvaka pazviri kuti imimi mungoti imi Mwari you know better. I don't have a reason to fear because the solution is right in my midst. But Philip haana kudaro. Philip haana kudaro. Anoti hapana zvatingagona kuita nyange tikatarisa chikwama chatiinacho, mari yatiinayo is not enough to feed this group. Hazvikwani. Saka kune vanhu vanoti vakatarisa situation, problem inenge vakomberedza, vanotiko kunyangwe tikadii problem yakura kudarika isusu. Saka zvinoitika pakurasikirwa nekutenda, kana kutenda kukashekeka, chii chinodonedza vazhinji pakutenda? Kutarisa problem. Paunotarisa problem, woenda pamberi paMwari uchimuudza kamukuriro keproblem. Yet faith inotsvaka kuti unotarisa paproblem wobva waudza dambudziko kukura kwaMwari wako. Kuti problem iyi haigoni kukurira Mwari wandakatenda maari. But Philip haadaro. Number one, Philip ari kutadza kutarisa rane zuro, kuti Mwari akaprovida zuro, the same God can do it again. Mwari uyu akafidha the 4,000 in the presence of Philip. Saka Mwari uyu ane simba rekufidha even the 5,000. Ndoda kuudza yamai, musanyanyo kunetseka nemhaka yekuti mwana mari yeform 6 ndoiwana kupi. Look back, the God akamutungamirira kuti anyore form 4. That same God can provide by A level. Musanyanyo kunetseka kuti ko fees yekuuniversity ndoiwana kupi. Mwari akatungamirira pa A level. The same God can do it again. Ndo zvakanetsa pana Philipi. Haana kuona simba raMwari uyu. Kutenda kwa Philipi kwaifana kumuudza Mwari akaprovida nezuro, anogona kuprovida zvakare. But Philipi haana kudaro. Akatanga kutoti hano solution ingatova nani kubvisa vanhu pano. And the day akateerera to the inquiry, Mwari ari kutiko tingatenga kupi chikafu kuti tifeed. Mwari haana kutsvaka kuti tingawana kupi mari kuti tifeed. Mastatements tu akatosiyana yekuti tingatenga kupi chikafu, it means I am capable.
zvandinazvo zvinokwana kuti titenge. Zvatosiyana nekuti tingawana kupi mari yekuti tizotenga. But Philip wakadisappointa Mwari nemhaka yei Bhaibheri rati iye aiziva hake zvaaida kuti azoita. Aitoziva kuti ndichaita sei nevanhu. Saka he just asked to test Philip kuti mukomana tiri kufambirana here. Pane dzimwe nguva muupenyu Mwari paanoita seativhunza musituation achiziva hake, but Mwari ane plani pamusoro pedu, ane plani pamusoro peupenyu hwedu. Anoziva kuti tiri murenje, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Life yemurenje, uri mugwenga, uri mueconomy inenge iri mugwenga. Mwari anoziva kuti ndinoprovida chaaitsvaka kudenha Philip kuti Philip azive. But Philip was quick to look at human solutions. Vazhinji vacompromise kutenda nemhaka yekuti pazvaita sezvanetsa vapinda mugwenga vaenda kun'anga. Vacompromise kutenda nemhaka yekuti pazvaita sezvanetsa vari mugwenga vaenda kumaprofita enhema. Vamwe vacho vazvigadzirira varume vavo, vamwe vacho vazvigadzirira madzimai avo, vamwe vatizira mukuroorwa akati pamwe ndikangonoroorwa then ichava solution yeproblem. But chinondirwadza, Jesus was present. Pane vazhinji vanopererwa, iye Jesu aripo, muridzi wesolution. The solution was there, but Philip haasi kuiona. Saka tina vatendi vazhinji vasingaoni Jesu kuti ari pakati pedu, and the solution iri pakati pedu. Nemhaka yekuti dambudziko renge richiita serakura kudarika Jesu wacho. Saka ukataura navo vanokuudza kuti hamufundisi, inyaya yekungoti nyaya yacho hamuzvinzwisisi. Zvinondiwira inyaya yekungoti hamuzvinzwisisi. Zvandasangana nazvo nekuti kwavari vanoona sekuti problem racho rinotsanangurika. Ndiri murenje, inyaya yekuti hamuzvinzwisisi. But Jesu ari kutiko pasituation iyi Philip toita sei? Iye anoziva hake kuti anoda kuzoita sei. Saka chaari kutsvaka ndechekuti Philip angotarisa kuna master. Ati handiti problem imaster muripo. Mwari obva adenhaona kutenda kwemukomana. But Philip nekurasikirwa nekutenda problem yakamukurira ndobva ashaya solution. Tine vatendi vakadaro, vana Philip vari kushaya solution, kunyangwe solution yakamira pamberi pavo. Rangarirai musoro wedu wenyaya uri kuti upenyu hwemurenje. Pane imwe nguva yekuti tinopinda murenje reupenyu. Chii chinonzi renje? Itime yedistress, time of pain, time of discomfort. Nguva yatinoona tiri toga mukati medambudziko. Ukatarisa zviri renje, unoshayikwa kana mvura, iri mhepo inopisa, kusina kana muti, inguva yakaoma yekuomerwa. Even David achinyora anoti chero ndikafamba nomupato mvuru worufu. Waitaura renje roupenyu. Zviri possible kuti munhu wose anorarama tinopinda murenje roupenyu. Sometimes faith grows in adversity. Yes, sir. Kutenda kunosimba uye kunobukira mucrisis. Jesu anoalawa machallenges erenje reupenyu kana marenje achitivinga. It's not for us to die in the wilderness. No, but kusimbisa kutenda kwedu tiri macrisis. Jesu hanzi zvekare nebhaibheri mukaverenga John achinyora anoti akavavhunza murenje achivaidza as a taste kuti vakomana apprentice yataita tava papi, but zvairatidza zvakasiyana. Kupinda murenje sandi kuti Mwari wakukanganwa, but waopena madoors for your faith to be exercised. Mukatarisa vana veIsraeri vakapfuura neparenje, mukatarisa David akapfuura neparenje, Jesu wakapfuura nomurenje, John the Baptist wakapfuura nomurenje.
it was physical but with spiritual implications. Ndozviziva kuti wakaomerwa uri murenje roupenyu but uya uone pane imwe character iri mukati mebhaibheri anonzi Andrew. John chapter 6 verse 8 to 9. Zvino mumwe wavadzidzi wake ainzi Andreas, munun'una waSimon Petro, akati kwaari, pano mukomana une zvingwa zvishanu zvebhari nehove mbiri, asi izvi zvingakwanira sei vanhu vazhinji vakadai? This was a crisis. Philipi wapama statistics to prove kuti this is certainly a challenge. But murume anonzi Andrew anopindira, anga ari zvekare a native of Bethsaida, akatereka tibatsire panyaya iyi. Andrew ndiani? Andrew is one of the earliest disciples of John the Baptist. Vakanga vari two vakafamba na John the Baptist. He is also one of the early disciples dzaJesu. Andrew ndiye uya mukoma wa Simon Peter vanosvikirwa naJesu obva avati siyai manets namabhoti ndoda kukuitai varedzi vevanhu. He was one of the pioneers to follow Jesus. Andrew zvaireva kuti courageous, murume ane ushingi. Mukada kutarisa character yaAndrew inomanifesta courage and confidence. This is a crisis. Tiri kutaura nyaya iri in the lenses of faith. Kune vanhu vane character yakaita saAndrew who can exercise not great but just but little faith. Anosvika otarisa vanhu vanga vakawanda from 10,000 to 20,000. Jesu ati vapei chokudya. Mukada kutarisa kuchijudha, tsika yamajudha vaiti every rabbi aifamba navadzidzi, vaiti vadzidzi vakashayiwa chokudya, rabbi ndiye aidefenda oprovida chikafu. But vanhu vakomana vanonetseka iye rabbi aripo. Jesu aida kuvadzidzisa kuvaradza their finiteness. They are limited. There are challenges that you can never solve, never contain. Zvinoda kukudzosai pandiri. Onai my relevance when you are in the ministry. Ndaenda pane zvamusingagoni munofanira kudzoka kwandiri. But chichinoitwa naAndrew. Andrew anoenda otarisa vanhu, ona mukomana ane 5 loaves and 2 fish. 5 loaves and 2 fish. But bhaibheri randinoda rinoti akanga asina, they were loaves mukunyorwa, but kwaakakweretwa these were 5 cakes of barley. Hakuna mubereki anobhekera mwana malofu 5 kuti adye nezvingwa zviviri. These were 5 cakes of barley and 2 small fish. But azvitarisa murume anonzi Andrew, he had but little faith. Akati hongu zvishoma. But Jesu anogona rega tiendetse kuna Jesu. He can do something. Pane vanhu vari musituation, but denga riri kuti exercise little faith as Andrew exercised. Anotaura an analogy oti kutenda kwenyu ngakuve mustard seed. Mustard kaivechi yaive mbeu yaiti ikazoiswa muvhu yaibugeminata yoita hunde yomuti. Jesu haana kutaura kuti varume itai hunde yomuti, ari kuti but just I'm looking for just small little faith. Kutenda kuduku kuti mangouya kwandiri maona my presence and I can do something. Jesu pese paaita mamiracles vadzidzi achinyaradza gungwa waichema kuti sei musina little faith, sei musina kutenda kuduku. Anga singatasi kukuru, ari kuti exercise little small faith is enough even to turn mountains. Chakunetsa chii? Jesu ari kuti ikoko tarisa muzvishoma. Jesu anogona kukuitira zvakanaka. Principle yemuushoma inoratidza kutenda muzvinhu pasina chinhu. Pazvishoma ikoko kunoratidza kutenda muna Kristu. Kutenda hakuzi kuti zvinhu zvakawanda aiwa. Muzvishoma Jesu anogona kuita zvikuru. Kungotora kwaakaita lunch box pamukomana achiisa pana Jesu, he finds a solution for the masses. Ndoda kutaura nevamwe vanhu vanotungamirira machechi. Ishuwa kuti sangano rakakumomoterai muri murenje musabvisa vanhu pana Jesu. Isai solution to Jesus. No matter cancer, no matter kurwarirwa kushayikwa kwamwana, isai solution pana Jesu. Exercise little faith.
vanhu vaMwari vanosimbiswa. Ndoda kuti titarise pamusoro pemwana. Mubereki wake ngaaropafadzwe. Yokurayira mwana anotrasta sei a stranger. A childlike faith anotenda kuti ndikaendesa pane zvichaitika, andiyani angataisirwa lunch obvuma. The spirit of selflessness zvinoratidza the background of kwaakabva, integrity at home. Zvaiswa pana Jesu. Jesu anoita zvinoshamisa. Chii chamaona pana Andrew exercise little faith. Dzoka mukati meBhaibheri titarise principle ye-little faith uzvione. Moses asvika agraduate 40 years dzakwana, anosangana naMwari pana Exodus chapter 3 verse 2. Mwari voti unei oti ndakabva ndisina chinhu, but chandinacho ichimbo. Chimbo iyoyo, it was enough for his own resources. That little stick became a missile in the kingdom of God. Ndoya akaenda akakanda pamberi paFaro ikadya dzimwe nyoka. Ndoye yakasimudzwa gungwa dzvuku rikatsemuka. Ndoye yakasimudzwa pavaAmareki yaiti ikasimudzwa vaAmareki vogundwa. Chi izvozvo muzvishoma Mwari anogona kuzvishandisa in your ministry akakuchengeta. Cherechedza mukadzi wepaZarefathi, little is much. Anosvika onzi une zvonzi ndine tuupfu tushoma netumvura tushoma, but she kuti tuupfu netumvura, but netutsotso tushoma. Tuviri, two sticks, as if they were pointing to the cross. Zvinhu zviviri, but izvozvo akatenda. Zvingani zvawinazvo uchipunyaira meso, Jehovha ari pari kuti unei. Little faith is the analogy of two sticks. Chiexpressa izvozvo kuna Jesu. Ndoda zvishoma pakutenda kwako ndokuitira zvikuru. Little is much. Mukada kutarisa pamukadzi uya akafirwa nemurume Elisha achiuya anonzi unei, anoti ndine tumafuta tushishoma. Izvozvo akaexercise faith. Sandoda kukuvhunza, usatarisa dambudziko rako, but Mwari ari kuti unei. Chii chauinacho, then we can exercise. Chii chauinacho, Mwari anoita zvikuru. Exercise. Zvinhu ngatiende na Jesu. Even muzvishoma zvacho, even the world ichidefy the odds kuti hazviitiki. Mwari anotsvaga kutenda kuduku. Ikoko kutenda kuduku, Jesu anokutarisisa, anokunzwa. Saka murume anonzi Andrew, mukada kutarisa, aive murume aizvininipisa, akanga akanyorovera, haambotauri kwese kwese. It's one of the verses raanotaura onzi paiva naAndrew. Murume aioperator backyard, but murume aiexercise faith pana Jesu kuti izvi zvinoda Jesu. I know hauna chauinacho, but Jesu ari kungoti come with that little faith. Iyoyo kutenda kushoma ikoko ndokwa ari kuda. Kana zvichizokura zvinokura pana Jesu. Uya exercise little faith, murenje roupenyu. Mwari anogona kutichengeta otitira zvinoshamisa in the little faith. Jesu anoita sei, anogamuchira chii chakaitika mberi. Musoro wenyaya uri kuti hupenyu hwemurenje. Philip akaona pasina zvekuzviita. Andrew ndobva aona zviripo asi zviri zvishoma. Vaviri varume ava vanonyatsotaura zvatiri semaKristu. Chokwadi. Vamwe vedu tawira mukati medambudziko tinoona pasina zvekuzviita. And so we justify moving away from God because we had no other option. Gumbo rinorwadza, wobva waona pasina zvekuzviita. Woinda kusingaendwi. Mwana anononoka kuroorwa, wozviudza kuti apa hapachina zvekuzviita. Wobva waitisa mwana zvisingafaniri kuitwa. Vamwe takageza mvura dzisingagezwi. Vamwe tikaisa mumuromo mvura dzataimwa tichimwa asi takavhara mhino. Zvisingakwanisi kugamuchirwa nemhino dzedu. Nemhaka yekuti we told ourselves there is nothing I can do about this. Then there is this type of a Christian who is Andrew, who is quick to tell the smallness of the gift. Ndo zvaanokurumidza kuona.
Andrew is quick to tell that, yes, I have received, Yeah. but the blessing is small. Yes, I have received, but the blessing is sour. We are quick to tell the smallness, the size of the blessing, and Yeah. yet forgetting that we have received. We are quick to tell the sourness of the problem, yet forgetting that we have received. Oh, how I pray that we may all be awakened to this fact. Where you are and what you have, there is someone who is praying to be you. What you possess, there is someone who looks at you and they pray. Only if you can move me from where I am to where that person is. Or that Christians would accept this fact that in as much as you may see the bad side of the blessing that you possess, or that you could shift your focus to the positive side of the blessings that you have received. You look at your husband, you see the sourness of your husband, but there is someone who is saying, oh, if only I could have a husband. You look at your children and you look at how stubborn and disobedient they are. But there is someone who is saying, only if I could experience the birth pains, how painful it is to deliver. And they wish to be like you. Or that Christians would stop measuring their blessings and rejoice in the fact that they received the blessings. Andrew anokurumidza kuti zvishoma. Anotadza kutenda nezvishoma, but paanouya nezvishoma kuna Kristu hatauri zvesaizi yezvinhu. Anozvibata ovonga. Muhushoma hwazvo anovonga. Mwari ari kutsvaga maKristu vanoti mari yandiri kuwana kubasa ishoma, but vanovonga. Nemhaka yekuti pane umwe ari kutakura maenvelope ema-CV ava nemakore achitsvagawo maconnections kuti zvingaitika papi, but isu tinotuka Mwari nezvishoma, and yet pane asina. Ugere uri kutuka Mwari nehembe shoma, but pane asina. Aina iyoyo ndiyo haafungi kana razuva rekuti mangwana kuchechi, anongo aina nekuwacha akatarisa kusaidi. Ukaona uchiita confusion wakamira pawardrobe uchitofunga kuti ndopfeka iyi here kana kuti iyi, utori ne2. Pane asingafungi, anongo wacha aina. Or that we could praise God for what we have, because what we have is someone's prayer point. Munhu ari kutozvikumbira mumunamato zvaunazvo, ngatibvisei mweya wekucomplaina, tipe Mwari mweya wekutenda kuti Mwari maita basa. Saka Jesu anobata zvinhu izvi ozvinamatira. Mirai zvishoma. Jesu anzi aiziva zvaaizoita. Saka kana aiziva zvaaizoita, aiziva kuti mumhomo yese iyi mune kamukomana. Aiziva. And aiziva kuti kamukomana aka kane zvishoma. And aiziva kuti zvishoma izvi zvichawandira mumaoko ake. All these things Jesus knew. Saka kana aiziva, anodii Andrew ari kuti pano pane mukomana. Handisi kuziva kuti mukomana ndiye akauya nechingwa kuna Andrew here akati, Andrew muri kutsvaga chikafu, hapana zvishoma zvandinazvo. But I want to believe Andrew ndiye akapinda muvanhu. Akabvunza, hapanawo here ane zvishoma, hapana here ane chikafu chatingagonawo kusheya vanhu vakadya. Mukomana uyu akati, ndinazvo izvi, nyangwe zviri zvishoma. I want us to learn this. God knows there is a multitude to be fed. And so he deposited something within the multitude. Chingwa chiri muvanhu chekufidha vanhu vamwari. Come on. Chiri muvanhu. Munogona henyu kugara semhuri muchiti tiri kufa nezhara, pakati penyu pana akapiwa zvishoma zvekuti akazvunza kuna Mwari zvichawanda mhuri yose ikadya. Chingwa chiri muvanhu. Handirambi, but pakubatidzana kwenyu pabasa pane anazvo zvishoma. God is not unwise.
zvekuti angaisa mhomho yavanhu asina kadeposit somewhere. So what Christ did, he deposited a little something in his people kuitira kuti vana Andrew pavanopinda muvanhu vanodzoka vane zvavakabata nyangwe zviri zvishoma zvinofidha vanhu. Inzwai maKristu, chingwa chevanhu chiri muvanhu. Handiwe here munhu wakapiwa chingwa chevanhu chauri kuramba nacho iwe? Hakuna here nherera dzarara nenzara iwe wakapiwa chingwa chenherera idzodzo? Hakuna here vari kufamba vachigwesha iwe wakapiwa mari yamauche evanhu ivavo? Mwari unoisa chingwa muvanhu kuti vanhu vake vadye. Chingwa chiri muvanhu. Azviitika because Andrew ari kupinda muvanhu odzoka aine zvishoma, and Jesus knew kuti mukati mevanhu ndo mune mataura nyaya yepaZarefathi. Jesu aitozi Mwari waiziva paari kuendesa Elijah kushirikadzi, aiziva kuti zviriko nyangwe zviri zvishoma. I will work on the little to sustain my 3 people for 3.5 years. Ndabvunza, handiwe here une chingwa chevanhu? Nekuti Mwari wakaisa chingwa muvanhu kuti ape vanhu chikafu. Naunoverenga bhuku raLuke, pane mupfumi benzi akati akohwa zvakawanda akabva ati ndichaita seiko nezvakawanda izvi? Akati ndichati kumweya wangu vakamatura makuru, zvichengetere zvakawanda ugozvichengetera makore mazhinji, ndigoti kumweya wangu fara udye nekuti une zvekudya zvamazuva mazhinji. Bhaibheri ipapo rinoti Jesu akati benzi remunhu iri hauzivi kuti nhasi usiku upenyu hwako huchatorwa kwauri. Umwe munyori achikomenta pabhuku rinonzi Christ's Object Lessons anoti mukupa murimi uyu zvizhinji Mwari waipindura minamato yenherera neshirikadzi. Saka dzimwe mhinduro dzevanhu dziri mumatura enyu, mhinduro dzevanhu dziri mumapantri enyu, munodya henyu moti nyobvo morasa, dai makabika zvamunokwana, zvimwe makazvipfuudza. Chingwa chevanhu vaMwari chiri mukati mevanhu vaMwari. Handiwe here wakachichengeta? Kamukomana aka he came forward akati pane zvandachengeteswa. Mai vatopiwa pfungwa dzekurongedzera mwana naMwari kuitira kuti Jesu azowana pekutangira. Jesu haasi kuda kutangira here pauri muhomwe yako iwewe kuti nherera neshirikadzi dzirarame. Saka Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti God puts bread in his people to feed his people. Mukaverenga zvakanaka vanhu ava vanzi vari murenje. This is a wilderness. Philip ndiye uya wekuenda kuna Nathaniel pana John chapter 1. Oti Nathaniel tamuwana upi? Uya akataurwa nezvake ari kurifeya kuOld Testament yavaiverenga ichitaura pamusoro paJesu. So I don't doubt it in my mind that they also read about the Exodus story. Sure. Madzibaba avo that they took much pride in. I am sure they know about the Red Sea experience. I am sure they know kuti vana vaIsraeri vakubuda muEgypt vakabuda nesilivheri nendarama vakaspoila maEgyptians. KuEgypt kukasara kusisina mari mumapako avo yaenda navaIsraeri. Ndinozviziva kuti vanoziva kuti pana Exodus chapter 16 mbuva dzevanhu dzakapera, mana ikanaya kubva kudenga. They know about this. Sure. And they also know because kana vachiti ndiye watakaverenga nezvake vari kureva kuti ndiye aitungamirira Israeri murenje, ndiye auya panyama. So if they have all that knowledge, why are they suffering when the solution is right before them? The conditions are the same. Renje iri neri muna Exodus same. Kristu waitungamirira Israeri murenje neari apa same. Vakanganwa sei? Hondo yemunhu kana murenje kukanganwa kuti Jesu akambonaisa mana kuna Exodus wadzoka pana Johani kuti abvise nzara. Saka ivo vakakasika kutarisa dambudziko vakakangana kutarisa Kristu. Ndo hondo yamaKristu. We are quick to forget
kuti the same God who delivered us yesterday uchatibatsira mangwana. Pane pamwe pavakazonzi mungwarire mbiriso yavaFilistia, yavaFarisi vakati tiri kudaro nekuti takanganwa chingwa, but zuro ndizuro Jesu wakanga avapa zvekudya. Makristu anokanganwa. Saka muwilderness yenyu mai, handirambi kuti muri murenje, handirambi kuti nzara yarova muri murenje, munochoshuwirawo kunzi ambuya mamuka sei, munoshuwirawo kuti vasikana ndichamboenda kumukuru kunotora yatumirwa nemukwasha, kana kuti vasikana ndakapfeka hembe yandakatengerwa nemuroora, kana kuti vasikana ndiri kumhanya kumanigramu mwana watumira mari ari kunze kudiaspora. You long for that. Yes you do, but musakanganwa Mwari akaita kuti mwana wenyu iyeye awane tiketi rendege. Musamukanganwa. The same Christ who is with Andrew and Peter and all these other disciples in this wilderness is the same who led Israel in the wilderness before. Mana, Psalm 78 inotaura kuti kwaive kudya kwengirosi. Saka Jesu made sure kuti every day Israeli yadya. Vanhu vanganiko vari murenje ava as compared kuvanhu vari murenje iri riri muNew Testament. Vakawanda ndevapi? Vakawanda ndevanga vari murenje rekuna Exodus, nekuti kunonzi vachibuda 600,000 footmen, varume vava vakagadzirira kurwa, tomboti vava vakaroora 600,000 footmen namadzimai avo 600,000, 1.2 million, nemwana pamhuri yega yega 1.8 million. So we are talking of millions of people as compared to thousands of people. But the men who fed millions can feed thousands with no effort at all. But tinorivara mamwe matambudziko atakaburitswa kwaari mahombe kudarika atakatarisana nawo. Paupenyu hwemurenje rangarirai kuti the same God will fight your battles. Muupenyu hwemurenje pamwe renje rako kuti wagara nguva refu usina basa, vamwe vanouya vakarembedza zvingwa, iwewe unouya wakarembedza maoko. Vamwe vari kuendesa vana kuchikoro, iwe unoswera nevana vako pamba. Vamwe vari kupfekedza madzimai, iwe mudzimai wako hembe ndiyoyo. Uri kurwadziwa. You are in the wilderness, but you need not forget you have Christ right with you. Amen. And you need not forget kuti ari kungokubvunza kuti akuteste kuti unofunga sei. Hatizivi renjera wakatarisana naro, but you need to remember kuti kutenda nezvauinazvo kunopfumisa chose. Unopiwa zvishoma kuti utende nezvishoma kuti zvizowanda. Zvaiwandira paiko zvingwa izvi? Vamwe vanoti zvaiwanda pazvaiburitswa mumabhasikiti zvichienda kuvanhu. Vamwe vanoti zvaiwanda pazvaisengwa zvichienda kuvanhu. Asi ukaverenga New Testament zvakanaka, kuchirudzi chakakweretwa shona yataverenga, zvingwa zvaiwandira mumaoko aKristu. As he was breaking, chingwa chaisapera. Bring the little you have to Christ, and it will not run out. It could be faith, it could be physical issues. Bring the little you have to Christ, and Christ will multiply it. That's the mathematics of heaven. Hatizivi renjera wakatarisana naro rasveta kutenda kwako ukafunga kuti Mwari hakuchina. Mwari uriko, Mwari unokuda. Anga angokuisa apa kuti aone kuti unorangarira here mabasa akakuitira. Claim the deliverance of the past so that God may deliver you today. And when he has delivered you today, it is an assurance of a deliverance that comes tomorrow. Usaneta, usapera kutenda. Jesu wemurenje rekuna Exodus ndiye Jesu wemurenje riri muna Johani. Mwari vakuitirei zvakanaka. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nechirevo chamaisa pamberi pedu. Muri Mwari vanonzwira, Mwari ari a compassionate God, kuti kana takapoterwa nerenje roupenyu mataura nesu mukati hapana pamakakoniwa kuchengeta vanovimba nemi. Varipo vane macharacters akaita sana Philip, hongu vanokudai but vanonetsikana nekutenda. Vasimbisewo vari murenje vagone kutenda kuti Mwari munogona kuvaitira chero matambudziko akavamonera. Kungava kushayiwa kwevana, kushayikwa kwamabasa, kana zvimwe zvinovashungurudza zvatisina kutaura norurimi. Vadzidzisewo kutenda kuti Jesu izvi anozvigona. Varipo vana Andrew vane kutenda kushoma,
vamwe vachitotsutsumwa nezvishoma zvamakavapa, asi mataura kuti little is much when imi muri pakati pazvo. Vapewo kuti vatende, nekuti kune zvekare vari kutozvishuwa vasina. Mwari nzwei munamato vana venyu vari kukumbira, muropafadze vateereri navaoni, kunyange navaparidzi tanamata naJesu. Amen. Muchinjiko, pane